zvidokakisa uzvana ndang'ara ndichivong'ara vanhu vari vagudakane vachingofedza contract yavo achingopedza mushino wacho so ndomeka sure uri before ndichitomuamba zvine zvavazvo zvinonyanga kare tome ndiite mushimo wenyu ndavatengisa woni unovava uri ndivape album taro ndapedza ndovapa album taro naep zvangora neina nadzicollaborations dzofambana nawo so zvinoita ringedza kukwatisa zvazvorendera uri vangasife narimwe dhuva kamisi vaopen yake vachiri makadzi inorifeira nendovashumira zvendavavatengisa zvone kuzvidogora zvino ndichipinga changa chao ndione zvava zvinofanira nenga zvava chiona nekuita posho pasocial media kamisi ngaudza vatariri yange yanori roringedza wamba navatuva open mic productions uri vavhengo mupedzi vohana vari avangatoudza muromo kakuoneni makadzi ene hatumudhiwana kagata rinoni murawani oya adivakona muchipiso wamafungo havana tsaidzo akutika mini ndizvo zvine vatu vanga vakudzikusa munekomera ya ndizvo zvine vatu vachikosa vakudzikusa iwona ndingatoamba navo zvoitewo murau nahezvinoni ndimafungo anekosa vatu vakusvesa nezvizvibhiri zvofambana nawo murau wange ndoshuma nawenda vari kushuma naye ndisomupiwa contract ndisina contract rekadava mufungo contract fensi mbira dzangu dzinga dzichimbira hani ndondoguda uguda ugunu ndari ndichiyaona ndayahona ndari yake dava ndikushuma hona ndoshuma ndisina contract hapa tingashumi ndisina contract ndingazvonikoresi contract ndoisaina ndodokakhelwa nemunhu ngosani vakopi ndiyo neyopangwa mafungo ose ndihadiwe kamisi zviitizwa uri one vazovompa kopi vavachikuumbura zvipiri mara ndotevedza zvendava ndokorekta mistake ye ndaiita murau ndichibvunzira panda sezvinamba kuguda auguni so ndosaina contracta ndichisaina contracta ndova nezvevakopia ndinazvoni ndodofeirerwa futi ndosaniwa mbadiro dzanga dzazviringisi zaalbamu ende futi hapo nadzicloso dzine vakuhamba dzone dzaauto renewal dzinedzomwara kucontracta ine vakondoisaina ine avangone yakopi zvisara zvichongoita kuti ndisadive uri hei closo yotopangwa zvino yova iwonekare ngori atongoipfa kuzochisaina contract wachimbanaya ndeme yauri muthu asaine contracta asiyeshe kamusokuona ramirayo kachenjemo yatangana nayo ubonori ihambe ndizvandemo zvikadai likagava dzanokamba ndichiri uguda augumi ndivona ungari ndizvanema uri usaine contracta usi wothe wotwa namumwe muthu so nendokuva ndausaina contracta ndindoke and ndichiosana contracta asi uri ndova ndisina ndivo yauri ndichisaina contracta kuti yamini ndova nandivo iyo ndokodza kopi hela kopi latidoitia ngori ngamurayo namusivesina contracta ona maduva ane ndiatendelwa uri ndindove ndisvendere hei izvo ndingasiyana zvone atigozvifefesa karumule muravo so hela kopi ndingatindurari kweunda yanga inodhova ndakaudzwa ndoichiya ndasvika naye pamwe muthu ambarira yone futi zvifesi zvine kamisi naye close kamisi yaiona vakuamba ngoko azodziva kumbudza ndaumira ngashomachiro akadhiwa nachipinga choumira ndava futi ndaamba futi so ndingasokopfesa uri kamisi ndosiyana navatu vane vavopurana zvine neti zvidivi ndingazokori machiro ndokadza kopi vapesera vasevomupa kusvika namusi makadzi kare totosedza rwendo raruchimbira kubva chiatoma sendanzika kusvikira namusi kune yavahone achiri kupfupipadza ene munhu ubona zvihani ochimbira rwendo rwendo rwanga rwemango ararisongoreruwa namutiti ngantani yauri ndichitoma zvamuzika ndatoma zvamuzika chitatani vatikumbona before ndichinga toma ndingavenda vatomonesera kuti ndatoma nepavotengisa rekodzaiva nadzimwe dzadzikuruku vatu vadi vatevera dzintavi dzanga vafesa une vantu vaone zvinendangadaonazvori azvongwavesa zvinangadangora zvova simple ngori ndichivomuna ndichivosvitavenda vatu vange vasachifesesero mhimbi waimasharatani nachipikara vava vachinoula una muti unopenda una mudzi anopenda andiwaone vadhoroboni lunengori nendachidziva ratipengera kuita ndikutofuna muzika ndikufuna uchina vatokosana vazvidiva runa muti unotofura achapenda kutova muimbi ngaye vatomaonesa nyimbo dzawe vatomumbuka ndichipefoma dzikatini minyanyani nadzifestival kubva hapo muzika wechiwaruwa vachopfanda amashango ntaka dzinodzinyambo vakona kutova proud ngani vakona mutsakura yapana makadzi achichanga chipinga pedzinga second tano ene vatu vambori waita zvitu amora zvika zvirerudzirwa kudadidzani ngachama chovari vakusoro kutambira kana dzistand vanozvibona petuonje pavana navo izvo zvavo zvine zvokuita navatu vaopen mic productions assistant zvakuma zvinangamba zvondiita uri assistant ubvitwa va uri arali vone vane ngantani vakuva zvino akasiya mulayo arali vone vane une vavaone ngori zvinoda kwamba
amba zwine ndi ya zwiḓivha ndi na ngoho yazwo uri a thi khou vha khakhela na vhana vhane vha ḓivha ndi khou amba ngoho vhone vhane a vha khou fara ngoho kha musi i khou vha lemela vha khou ḓo dzula nne fhasi ri ambe ndi nga ḓi amba mara zwa zwino mafhungo a anda mulayo so zwine a vha zwone zwo ri assistant makhadzi ro livhuwa mutendela mashudu kha lwendo lwawe rine a vha kha lwa muzika kha ḓo ri phanḓa na mvumvusa vhathu ro livhuwa tshifhinga tshawe ndo livha maanḓesa kha ri thome ri livhe maragani ri ḓo vhuya ri tshi ṱangana zwone zwino